Masikati kanaka vadikani tinokuwaisai muchirongwa Know Your Rights kana kuti Ziva Kodzero Dzako, apo patinenge chingopa awareness about marights evanhu, kodzero dzavo, nekuti vazhinjika kudzoko vari kusangana nezvakasiyana siyana. Kune vamwe vari kudzvanyirwa marights avo but nekuda kwokuti havasi kuziva kuti this is my right, pamwe pacho vanhu vanozopedzisira vakuambidzwa. So chirongwa chino takachigadzira kaimimi vadikani vedu kuti tinge tichikupakurai, tichikuzivisai, tichikudzidzisai pamusoro pemarights edu kana kuti pamusoro pekodzero dzedu. Muchirongwa chanhasi tichange tichikurukura isusu nezvekodzero dzevana vanorarama nehurema. Mukati mezora nhasi we are fortunate kuti we have a guest in the studio vanova ivo advocate Mlauzi, vanoshanda ivo with organization yavo inonzi Lawyers with Disabilities Association Zimbabwe Trust. Ndivo vachange tinavo mukati mezora nhasi vachitibatsira kutionesa nekutipakurira pamusoro pekodzero dzevana vanorarama nehurema. Advocate, tinokuchingamidza muchirongwa. Makadi vatereri. Sure, ndizvo zvoga. Zita rangu ndinonzi Ranganai Zumunya. Makateerera kunhepfenyuro yeCommunity Radio Harare. Makasununguka kutibataka muchirongwa chedu. Munokwanisa kupinda muchirongwa chedu muchitipawo maviews and comments enyu. Munokwanisa kutibata panhamba dzedu dzeWhatsApp dzinoti idzo 0784 752 757. Kana kungotinyorera paFacebook account yedu inoti iyo Community Radio Harare, kana kutinyorera paTwitter yedu @kora online, kana kutinyorera zvekare paemail account yedu inoti iyo korafm@gmail.com. Advocate, tine nyaya yekodzero dzevana vanorarama nehurema. Kunze uku kune vana vanorarama nehurema, asi vazhinji vacho havasi kurekognizwa kana kuti havasi kupiwawo opportunity yekuita zvinoitawo vamwewo vana vangofananawo navo vasina urema. So kungotanga mukatipoere just a brief background kuti hama dzedu dziri kunzoko dzinyatsonzwisisa kuti mimi organization yenyu munoshanda sei nevana vanorarama neurema. Yes, chekutanga tine organization inonzi Lawyers with Disabilities Association Zimbabwe Trust. Organization yedu iyi inotarisa vanhu vane madisabilities, zvinotaura kuti urema. Yes, I want to avoid kuti toti vana vanorarama neurema because pane zviri kunetsa nenyaya yekuti chinhu chinonzi language pamadisability rights. I know pachirungu pane debate iri kuenderera mberi yekuti language inonyatsodescribe vanhu vasine madisabilities yatingati isingadiscriminate ndeipi, but izvozvo tozozvitaura hedu mumwe musi. Kwanhasi tombotaura kuti Lawyers with Disabilities organization inotarisa kodzero dzevanhu vane madisabilities muZimbabwe yese. Saka tiri malawyers anosvika 9 akadzidzira kutarisa marights atinoti mahuman rights evanhu vane madisabilities vane urema. Saka tinotrayawo patinogona. Unoziva kuti mazuva ano nyaya dzemari ndo dzinombotinetsei, but tinotrayawo kuti tibatsire vanhu vane madisabilities kuzvikoro, kumabasa, kumba nezvimwe zvakangowanda wanda. Tinotrayawo futi kuti tikurukure nevanhu vanogara nevanhu vane madisabilities avo. Tinotrayawo futi kuti tiite sei kana zvanetsa zvekukurukura tinoenda navo kumatare edzimhosva, kumacourts, kunovabatsira in different ways. Kazhinji kacho tinosangana nemaissues ane chekuita nechinonzi maviolation nemarights avo. Vanhu vazhinji havana kusonzwisisa kuti vanhu vane madisabilities vanhuwo like anybody else. Vanofanirwa kushanda, vanofanirwa kuita mabasa akasiyana siyana, vanofanirwa kuenda kuchikoro nezvimwe zvakangodaro daro. Ndizvo zvoga zvavari kutaura kuti pamwe pacho tinotoenda kunotaura
nevanhu vanogara nevana vane urema. Pamwe pacho vanozosvika kana kumakoti chaiko vachida kugadzirisa nyaya dzevana vane urema. So pane kutaura kumwe kunotaura zvichinzi hungava urema hupi hungava une mwana, isusu sesociety tinokwanisa kungokunda chete kana tichinge tabatana. So tikuti kuzuko sesociety mumakommunities matinogara ngatibatanei sevanhu vamwe chete, tibatsirane kuengaja vana ava vane urema kuti vaonekwewo sevamwewo vana, nekuti hapana kana chakambosiyana apo, hapana. So tikukudzirana kuti masocieties matinogara, let's avoid discrimination. Advocate, tichitangisa chirongwa chedu, pane dambudziko rinotangira panozvarwa mwana pekutanga chaipo chaipo, kuti vamwe vabereki vanotadza kuzvigamuchira kana vachinge vabara mwana ane urema. Imimi seorganization munokwanisa kuvabatsira sei kuti vanhu vakaita sevavo vazvigamuchire, uye zvekare tinoona kuti kunyange mwana paanobarwa vanhu vanenge vachiita kutanga musha, but kazhinji kacho marriage iyoyo ndoparibva yabva yatoperera ipapo, nekuti pamwe pacho tinoona kazhinji kacho varume ndo vanobva vasiya musha, vatoti no inini kwangu hakuna zvakadai, so pamwe futi tinogara topiwa mukadzi. So imimi seorganization yenyu munoiona sei nyaya iyi, uye munokwanisa sei kubatsira vanhu vanenge vari musituation yakadaro kuti vakwanise kuzvigamuchira? Chekutanga chatofanira kuziva ndechekuti vana anogona kunge ari mwana mukomana kana musikana kana mwana ane urema. Saka mwana isusu tinotarisa zvinotaurwa nemutemo. Mutemo tikatarisa inonzi international law, zvinonzi everybody is born equal. Saka munhu wese anozvarwa ane kodzero dzakafanana, whether mukomana kana musikana kana kuti mwana ane urema, anofanirwa kubatwa semwana. Hapana chikodzero chekuti vana ava vaite sei vanzi havasi vana pamusana pekuti vane urema. Izvozvo hazvina kunaka. Seorganization isusu zvatinoita, tinotraya patinogona kutaura nemhuri dzinogara nevana vakadaro kana kuti dzine vana vakadaro. Maproblems akadaro towanzosangana nawo pavana vanonzi vana vane albinism, children with albinism, kana ndisingakanganisi vanonzi vana vane usobe. Zvinowanzokonzera kuti mafamilies mazhinji apedzisira akutadza kuwirirana pamusana kuti paita mwana ane usobe. Asi zvatofanira kuziva ndezvekuti mwana uyu anenge ari mwana like any other child. So mhuri dzinofanira kugamuchira kana pakaita munhu anosangana nezvakadaro. Iyoyo ndo yatinoti discrimination at family level. Tinokurudzira especially vana mama kuti ngavatibate toona kuti tovabatsira sei pamutemo, nekuti pane mutemo unoprotecta marights evana ava, zvichitanga neconstitution yedu yeZimbabwe. Kana ndisingakanganisi pane section 81 inotarisa zvevana, kozouya section 83 inotarisa makodzero dzevanhu vane madisabilities. Pane mumwe mutemo futi at international level, pane mutemo unonzi Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Kana ndisingakanganisi article 7 unokoshesa kodzero dzevana vane urema. Pane inonzi African Disability Protocol inoprotectawo futi kodzero dzevana vane urema muAfrica. Saka seZimbabwe isusu tinofanira kuteedzera mitemo iyoyo. So ndizvo zvoga zvamuri kunzwa, vakutaurawo kuti nyaya dzevana vane urema hatingodhiri nadzo muno muZimbabwe zvamboperera ipapo. Tinogona kuenda further kune mamwe maorganizations anomirira vana vakadaro muAfrica mese, zvichienda kumberi kunyange kuEurope,
kune vanokwanisa kubatsira vana vanorarama necondition yakadaro. But tidzoka kunyaya yedu, kubaba ava vanenge vasiya mwana kana kuti vatiza, which means kuti baba ava vakaramba mwana uyu vachiti kweri kudzinza kuna zvakadaro, which means kuti vatotiza kana kuti vabva vatosiya mwana uyu ari mumaoko amai. Pamwe pacho havasina kana support yavachapa kumwana iyeye abarwa neurema. So amai ava vasara ava vanokwanisa kuzvifambisa sei kuti baba ava kana varamba avo at least ngavasapoti mwana wavo, kana kuti kana paine mutemo unokwanisa kuti aiwa ngavadzoke vagara nemwana wavo, amen, kuti organization inopafambisa sei. Mutemo wakangofanana pavana vese. Kana munhu akatiza mhuri yake, pane mutemo wedomestic violence unogona kushandiswa. Kana murume kana mukadzi, because havasi varume chete vanoita madambudziko akadaro, domestic violence act inobatsira kuti munhu asapote mhuri yake, inobatsira kuti munhu asaite maabuses. Pane anonzi psychological abuse, physical abuse, economic abuse nemamwe akangodaro daro. Saka mutemo unogona kushandiswa kana pawanikwa mubereki aita abandoni mwana. Pane mutemo futi unonzi maintenance act unogona kushandiswa kuti mukadzi kana murume anenge asiya mwana ane urema aite sei, asapote mwana. Vatereri vanogona kuenda kunonzi kucivil court, pavanogara pese pese pane macivil court kunonzwisisa nenyaya yacho. Kana vakazotadza kubatsirwa pacivil court, especially panyaya dzevana vane urema, vanogona kutibata tovabatsira kuti voita sei. Like zvondataura kuti vana ava vanawo sevana vese, vanofanirwa kuenda kuchikoro, vanofanirwa kuchengetwa kuitira kuti vakure vagozowana kuzvisapota. Ndataurawo nemutemo weInternational law unonzi CRPD, unotaura kuti vanhu vane urema vanofanirwa kuzoita inonzi independent living, kuti vakwanise kuzvichengeta. Ukatarisa zvinoitika muZimbabwe, vazhinji vacho vanenge vari mumastreets vachikumbira mari. Izvozvo ndozvotoda kupreventa kuitira kuti ivo vakure mune zvakanaka vazokwanisa kuzvichengeta. Okay, tiri panyaya, pane nyaya yamataura yekuti vanofanira kuzovawo independent. Ufaini kuti tikapinda mutauni zveshuwa, vanhu vazhinji vane urema vari kuwanikwa vachitengesa zvinhu. Ameno tisingazive kuti pane mutemo here uripo wekuti vanokwanisa kutengesa panomhanyiswa vamwe paipai havamhanyiswewo pavari kuita vending mukati meguta. Right. Chinoitika nemutemo wevending unogavhenwa necity council, ingave city council yekuharare kana kuti yekumarondera kana kuti yekugwera. Munhu wese anotengesa anoita vending anofanirwa kuteedzera mutemo uwowo. Saka zvatinotaura ndezvekuti munhu wese anotengesa, angave munhu ane urema kana kuti asina, anofanirwa kuteedzera mutemo. Ndinoona mazuva ano city council yeHarare yakagadzira mavending cards anoratidza kuti munhu iyeye ari kuita zvaari kuita pamutemo. Kazhinji kacho vanhu ivavo vanofanirwa kunge vari pamadesignated points pavanobvumidzwa kutengesa vari. Chekutanga. Chechipiri, vanofanirwa kunge vaine makadhi iwavo vachibhadhara mari kucity council. Saka sekuona kwangu zvakakosha kuti kana ari munhu ane urema anenge achitengesa ngaabatsirwewo kuti azive mutemo kuti unoti chii, kuitira kuti panozomhanyiswa vanhu iye asazoonekwa akuita sei, akumhanyawo futi. Nekuti sezvo ndataura pekutanga, zvakakosha kuti vaite independent living, asi vanofanirwa kuteedzera mutemo. I think tichidzokera kunyaya yedu, pane nyaya yamamenshina, nyaya yekuenda kuchikoro. Vazhinji
vana vane urema kumafamilies kwatinogara kumacommunities kwedu vazhinji vanoonekwa sevanhu vasina kukodzera kuti vaendewo kuzvikoro, and pamwe pacho munoona kuti mumwe wanenge ari fortunate obva aendeswawo kuchikoro. Aenda kuchikoro kuya we understand kuti kune zvimwe zvikoro zvakangogadzirirwa vana vane urema zvakaita sana Daniel, but mumwe oendawo pachikoro chisina achogadzira vana vane urema, but vanokwanisa kungwa accommodated. Oenda pachikoro chaicha ifani kuti kazhinji kacho mwana iyi haasi kunyatsopiwa attention. Ukatarisa attention inopiwa vamwe vana ava neinozopiwa mwana ane urema yakatoti siyanei. Pamwe pacho anenge achidawo special attention but haasi kuiwana. So panyaya iyoyo yevana kuti vana vane urema vakwanise kuwanawo dzidzo nenyaya yekuzoti kana vaenda kuzvikoro kwacho pamwe pacho havasi kupiwa attention, munopafambisa sei? Hongu sezvo ndataura kuti isusu tinotarisa mutemo waapo mazuva ano ndeyekuti maschools anofanira kuita chinonzi inclusive education. Hatichaencourage kuti paite maschools anonzi ichi chikoro ndechevana vane urema. Tiri kukurudzira kuti mutemo uri kukurudzira kuti vana ngavadzidze vari pamwe chete. Izvozvo zvinobatsirawo society kuti vaya vanodzidza vasina urema vanzwisise kugara kunoita vamwe vana vane urema, kuti vanochengetwa sei, kuti vanawo sevamwe like zvavari ivo, and pane zvimwe zvavanokwanisa kuita nezvavasingakwanisi kuita. Saka problem inowanzokuitika ndeyekuti pane chinhu chinonzi accessibility pakodzero dzevanhu vane urema. Maschools mazhinji nemabuildings mazhinji haana accessibility iyoyo. Kana munhu aine wheelchair agone kufamba achienda kutoileti, achienda mune zvimwe zvinhu zvakadaro, kana kumaclassroom. Saka process yakati rebei inoda kugadziriswa kuti paite accessibility iyoyo. Process yakati rebei inoda kugadziriswa kuti mabhuku anenge ariko kuzvikoro akwanisa kuverengwa nevanhu vane urema. Sezvo ndataura kuti pane vana vane usope. Vana vane usope havagoni kuverenga tumavara tudiki, vanoda mazivara mahombe. Vamwe vacho vanofanira kugara padhuze nebhodi. Saka vadzidzisi vazhinji havazvisive izvozvo. Vanoda kutodzidziswawo nekodzero dzevana vane urema. Vanofanirwa kutaura kuti aiwa izvi hazviitwe, izvi ndo zvakanaka zvinoita kuti vana vaite sevadzidzi. Panomboitawo futi bullying yevana vane urema, because vana ava vasina urema culturally tese tinodzidziswa kuti aiwa kana munhu aine urema pane zvakaitika, kana kuti akaroiwa, kana kuti it's a case from God nezvimwe zvakambodaro. Through inclusive education ndozvinhu zvatoda kugadzirisa izvozvo, kuitira kuti munhu wese achikura azive kuti munhu wega ane urema kana kuti asina munhu. Ndinorangarira pana anonzi Professor Hawkins akashaya past few months ago. Professor Hawkins anga aine urema, anga asingagoni kutaura, anga asingagoni kuita zvakawanda, akagara ari pawheelchair. Asi he was a professor, akadzidza, akaenda kuuniversity, akanoita doctorate, akazoita professor, akacontributa to the medical world zvimwe zvinoshamisa. Asi dai munhu iye anga ari kuAfrica, pamwe angadai akavharirwa mumba akanzi munhu asingabatsiri. Tiri panyaya yevamwe vanhu musociety medu vanobhiliva kuti kana munhu achinge abarwa ane urema, vamwe vacho vanotaura kuti it's a punishment, vamwe vacho vanotaura kuti it's a case. Mune macases here amukambosanganawo nawo akadaro, ende makakwanisa kubatsira sei vanhu vakaita saivavo? Nekuti zvinobvira kudzimba chaiko, kudzimba kwedu sepatamotanga paipai kuti kudzimba kwedu matinogara pamwe pacho ndimo muri kutangira dambudziko imomo, dzichizobva mumba
zvichizoendawo kunze zvizotapukira kunze. So pane macases amukambosangananawo nawo here ende mungakwanisa kubatsira sei vanhu vanenge vari musituation yakadaro? Huko pane macases akawanda tinosangana nawo akadaro. Kazhinji kacho sezvandataura kuti it's a cultural thing. Chekutanga. Chechipiri it's an attitude kuti munhu anenge achifunga kuti nekuti mwana aita munhu aita mwana ane urema, mwana iyeye hakodzeri kuti anga achirarama. Handiti izvozvo hazvisiri izvo. Saka zvatinowanzoita ndezvekuti tinobatsira mhuri kuti taure navo vanzwisise kuti aiwazvo mwana. Handiti tinoita inonzi counseling. Tine nhengo dzedu dziri muorganization dzinoita basa recounseling. Kana isusu tisingakwanisi kukubatsira, tinoshanda nemamwe maorganizations zvakare anogona kubatsira some services atisingakwanisi kuita. Handiti but tinotraya nepatinogona kuti mhuri dzisaite inonzi discrimination at family level. Nekuti mwana iyeye akatanga kuitwa discriminated kumba hazoiti confidence, hazokwanisa kurarama with confidence in the outside world. Saka amai nababa vakanzwisisa kuti aiwa zvemwana wedu, vakamupa support, vakamudzidzisa. Pane vamwe vakuti vanenge vachida kudzidziswa basic things like kuzvibatsira, kuenda kumatoilets, nekuzvishandirawo nekuzviitira zvimwe. Pane chinhu chatinoti isusu disability etiquette. Handiti disability etiquette inotaura kuti ukausangana nemunhu ane urema haufanirwa kungomunzwira tsitsi wongotanga kumubatsira. Unongomubatsira chete kana iye ataura kuti ari kuda kubatsira. Yes. Saka kana munhu zvisina kutangira mumba zvinozonetsa because munhu anenge akufunga kuti munhu wese waanosangana naye anofanira kumubatsira. Whereas iduty yefamily to make sure kuti chii munhu uyu atanga kuzviitira zvinhu zvake ega, oita confidence. Ndinoti ndapindura zvakanaka. Vadikani, we hope kuti you are benefiting more pane chirongwa chatinacho nhasi ichi. Patiri kutaura isusu nyaya dzevana vane urema, makateerera kunepfenyuro yecommunity radio Harare. Makasununguka kutibata kuti mupinde muchirongwa chedu muchipawo maviews and comments enyu kana zvamunofungawo zvingaitwe kana kunyange mamwewo masituations amuri kusanganawo nawo kunze uku concerning vana vane urema, vangava chiro vanhu vakuru zvavo. Kunyange du nhasi tiri kutarisa nyaya dzevana vane urema. Makasununguka kupinda muchirongwa chedu mutibata panhamba dzedu dzinoti idzo 0784 752 757 kana kutibata paFacebook account yedu inotiyo Community Radio Harare, kana kutibata paTwitter account yedu @kora online, kana paGmail account yedu korafm@gmail.com. Mlauzi, pavana vane urema vazhinji vacho pane medication yavanorequire kuti vange vachipiwa. Vazhinji vacho havasi kukwanisa kuiaccessa medication iyoyo. Zvikuru sei kana tikatarisa vana vane usobe, they need ma-sunscreens aya, but muno muZimbabwe I think pamwe pacho ari kudhura, pamwe pacho hakutorina. So as an organization yenyu muri kuadvocate sei concerning mishonga yevana vane urema? Pamazuva apfuura apa takataura neMinistry of Health, takabatana nemamwe maorganizations. Pane maorganizations akawanda anotarisa makodzero dzevana vane usobe nekodzero dzevamwe vana, asi isusu zvanofanira kujekesa ndezvekuti isusu tiri magweta tinozopindira kana paita sei, paiteka dambudziko rinoda chimutemo. Handiti asi kugadzirisa ipapo
vanhu vazhinji havanyatsonzwisisa mitemo yacho kuti yakamira sei. Saka takabatana nemamwe maorganizations tikambonokurukura neministry of health tichivaonesa kuti aiwazvo vanhu vane urema ava vana vane urema vane kodzero pamutemo kuti vawane mishonga iyi. Nekuti pamutemo chako panonzi mwana ane kodzero kuti yes pane inonzi right to health. Right to health iyoyo inowanikwa muconstitution yedu, inowanikwa mune mimwe mitemo yandambotaura yeAfrican Disability Protocol neconvention on the rights of the child. Zvekuti hurumende inofanira kutomeka sure kuti mishonga iyoyo iripo. Saka zvinofanira kuitika ndezvekuti kana vanhu vaona kuti havasi kuwana mishonga iyoyo ngavatraye nepavanogona kuti vaende kumaoffices esocial welfare ehurumende. Yes, pane chinonzi amto mapepa anobatsira vanhu kuti vawane mishonga. Takambotrayawo futi kuti titaure nehurumende kuitira kuti mishonga iyoyo iwanikwe muzvipatara pasina kubhadhara. Yes, saka iswe pane list inonzi list inonzi essential drugs list inova iyo inobatsira kuti imwe mishonga yakakoshesesa haifanira kushayikwa. Saka takakumbira hurumende kuti mishonga yakaita sana sunscreen neimwe inobatsira vana vane urema inge ichiwanikwa muedlis. Asi isusu hatingazivi zvese, tinokumbirawo community yakateerera kuti itiudze kuti aiwa makakangaona zvakati nezvakati nezvakati, abcd ndozviri kutinetsa, because isusu takagara muofisi hatingazivi kuti chinonetsa chii. But community ikatibatsira yotiudza kuti aiwa pane zvakati zvine zviri kunetsa, pane mishonga yakadai inofanira kuwanikwa, zvinozotibatsirawo futi. And then we will engage nonzi ma-stakeholders tovaudza kuti aiwazvo pane mishonga yakadai inodikanwa nevana, pane mishonga yakadai inodiwa kuitira kuti vana ava vaite sei, vararame mune zvakanaka. Ndizvo zvoga zvatanga tichimbotaura pakutanga kwayo kuti hungava hurema hupi hune mwana, as a community tinokwanisa kungukunda chete kana tichinge tabatana. Sezvo vari kutaura kuti macommunities matiri kugara imomo tine basa zvekare rekubatsira vana avo, tichiuyawo kune maadvocates kana kuti magweta edu vanoshanda nevana vane urema kuti ndezvipi zvikunyanyonetsa, nekuti pamwe pacho pane zvimwe zvinhu zviri kusiyiwa kunze zvisina kubatwa. So as a community ibasa redu zvekare kuona kuti zvinhu izvozvozvo zvisiri kubatwa tizvihighlight, vanhu vazive. Toenda zvekare kune mamwe maorganizations anokwanisa akagadzirwawo kubatsira vana vakadaro zvekare. Advocate, pane vana vane urema. Survey imwe yatakamboitawo inoratidza kuti yakatiratidza kuti vana ava vazhinji vacho havasi kuwana dzidziso pamusoro penyaya dzebonde nezvirwere zviri associated nebonde. Vana vazhinji especially vana vechisikana, dzidziso iyi haisi kunyatsosvika kwavari zvekuti vanosiyiwa vari vulnerable, pamwe pacho vari kutoabviswa sexually. So nenyaya yedzidziso iyoyi, imimi sevanhu vanoshanda nevana vane urema, ndezvipi zvamunofunga kuti zvingaitwe kuti dzidziso dzakadaro dzinge dzichisvika kune vana vane urema? Tine maprograms atiinawo. One of the programs inonzi sexual and reproductive health rights. Tinoda kuti kana tazowana mari, like I said pekutanga kuti dzimwe nguva nyaya dzemari ndo dzinotinetsei, tinoda kuenda kumahospitals kana kuti kunodzidziswa manesi tonobatsira kutaura navo so that vanzwisise kuti aya anonzi ma-sexual and reproductive health rights anofanira kudzidziswawo futi vana vanoite vane urema, kuitira kuti vanzwisisewo kodzero dzavo.
vanzwisise kuti havafanirwa kungorarawo nemunhu wese wese. Vanzwisisewo kuti vane kodzero dzokuroora kana kuroorwa, vane kodzero dzekubvuma kana kuramba bonde, nezvimwe zvakangodaro daro. Saka madambudziko ataona patafamba sofa, takaona kuti information yavanofanirwa kuwana is not accessible. Ndambotaura nevana vane usope kuti havagoni kuverenga tumavara tudiki. So you will find that information yakawanda is available in very small print. Vana vasingaoni havagoni kuverenga zvachose. Hapana information in braille, and then pane vamwe vasinganzwi, hapana information in sign language nezvimwe zvakangodaro. Vamwe vanhu vanenge vachidawo futi kuti information inge iri muPDF, imwe yacho inofanirwa kuiswa in audio. Esowawo ndo zvatinoti accessible formats, so that vana ava vanoziva kuti chii pane zvakadai. Ndo dambudziko futi rinofambirana nezvinoitika kuzvikoro, kuti information inenge isingawanikwi in accessible formats. Saka chakakoshesesa ndechekuti munhu wese akateerera anodhila nezveutano muhurumende kana mucommunity ngaanzwisise kuti vana vane urema vanofanirwa kuziviswa nekodzero dzepabonde, vanofanirwa kudzidziswawo zvakare kuitira kuti vakwanise kuzvidzivirira vasabatwe chibharo. Kazhinji kacho you will find that they are vulnerable to sexual offenses, nekuti pane vanhu vanobhiliva kuti ukazorara nemwana neusope ndokuti uite sei, uite upore kana uine zvirwere zvakaita sana HIV/AIDS vana cancer nezvimwe zvakangodaro. Okay, but tiri panyaya iyoyo, pane imwe nyaya yekuti mwana anogona kunge aabuse, toti abatwa chibharo, ubva rega ndiende kunoripota. Pamwe pacho mwana uyu akwanisi kutaura, so anoshandisa sign language. Pari unosvika ukamba kuya hakuna munhu anokwanisa kuinterpreta sign language zvaari kutaura kuti akwanise kutaura nyaya yake zvinomuitikirwa zvaita. So amiri makambosangana nemakhisi akadaro here, and uye vanhu vangakwanise kudhila sei nenyaya dzekuincluda sign language in panhu zvinhu zvinoita. So tinoziva kuti sign language is one of malanguages eri muno muZimbabwe that is been officialized. Tine 16 ma-official languages including sign language, but vana ivavo pakunoripota ma-abuses pepe kufanira kuti communication yacho haisi kufambika. So pane zvamungakurudzira here kuti zviitwe pamusoro pekuti communication ifambe iri mberi? Yes, sezvandataura kuti kana vana vaita dambudziko kana kuti vabereki vaita dambudziko rakadaro vanogona kutibata, vanogona kubatawo futi Zimbabwe Human Rights Commission. Kazhinji kacho sezvatataura kuti you will find that hasi mapurisa chete ane dambudziko rekuti havagoni kubata zvakanaka vana vane urema. Madepartments akati wandei muhurumende, izvozvo zvinoita kuti mhosva zhinji dzinenge dzaparwa against vana vane urema dzotadza kuripotwa. Kana iko kumacourts nekuprosecution kwacho hakuna vanhu vane maskills ekubata zvakanaka vana vane madisabilities. Asi zvandoziva ndechekuti police station yega yega pane inonzi victim friendly unit, vanhu vevictim friendly unit vanhu vakatrainwa kudhila nevanhu vanonzi vulnerable people. Endai ikoko kuvictim friendly unit, kana matadza kuzobatsirika tiudzei tozokubatsirai. Asi zvakakosha kuti kunge kuine mainterpreter anoita sign language. I know kubulawayo mapurisa ekubulawayo
vari kutraya nepavanogona kuti mapurisa evictim friendly unit anga achitrena musign language. Challenge iripo nesign language ndeyekuti munhu anofanira kuramba achitaura just like any other language. Ukambodzidza nhasi chete ukasaipractice hazvibatsire chinhu. Yes. Saka community ngaitraye nepainogona kuti kana vaita madambudziko ngavatiudze toona kuti tingabatsirane sei. Alright, so tiri papo ifanira kuti mwana abviswa abatwa chibharo, pane nguva dzinotarisirwa kunzi mwana aripoti within such a specific time. So ndingirikini yese zvese protocol dzese dzaachapinda kana process dzese dzaachapinda idzi hadzizodarikidzi here nguva dzacho dzekunzi 72 hours ati dzekuti mwana kana achinge abatwa chibharo anofanira kuripota within 72 hours. Hadzizoiti here kuti process yacho iprolonge nyaya yake isati yanyorwa pasi. Chekutanga chandofanira kukurudzira vateereri ndechekuti hongu zvakakosha kuti kana munhu abatwa chibharo anga achiripota as soon as possible. Asi hazvireve kuti kana munhu akagara 2 years akatadzi kuripota, nekuti abuse pamutemo pane chinhu chinonzi prescription. Mhosva inogona kugara even for makore isina kuripota. Chinongonetsa chete nekunonoka kuripota ndeyekuti umbowo unozorasika, inonzi evidence. Asi kana ndichirangarira mune zvakanaka, prescription yemhosva zhinji i20 years. You can stay, but chinonetsawo futi ndechekuti unenge wakuzotsanangura kuti sei wakanonoka kuripota. Kazhinji kacho unoona kuti vana vane urema havana munhu wavanotaura naye kuti vamuudze kuti ndabatwa chibharo kana kuti ndaitwa zvakati nezvakati nezvakati. But at the first available opportunity it must be reported. Ndizvo zvoka varikani anzi kana mwana achinge abatwa chibharo ngatikasikeyi kunoripota kana kuti ngatigotanangi kune vanhu vatinoziva kuti vanokwanisa kutibatsira nekukurumidza. So just to round up panyaya dzeaccess to education kuvanhu, pane masurveys akaitwa akaratidza kuti vana vari pasi pe5% muafrica mese muno vane urema ndo vana vanokwanisa kuverenga nekunyora. In other words, ndo vana vari kuwana access ekunoschool. So just kungu in brief mungati kudi nenyaya yeafrica nemabatiro bodzo dzavo dzakaratidza kuti muafrica pane patiri kuleka panyaya dzevana vane urema. So just a brief kuti muafrica inyaya dzekuti tiri takasarira mumashure here kana kuti inyaya yenegligence kuti dambudziko ratinaro kuafrica is culture. Culture yedu ine anonzi mabeliefs anobhiliva kuti uite mwana ane urema unogona kunge wakaroyiwa, kana kuti pachirungu inonzi case. Case inogona kubva kuvadzimu kana kuti kuna Mwari nezvimwe zvakangodaro daro. Tinovati isusu mamyths nemabeliefs. Saka izvozvo manje zvinoita kuti vanhu vanozvara vana vane urema vaneglecte vana ivavo vachifunga kuti aiwa mwana uyu haana kodzero dzekuti aende kuchikora anodzidza nekuti it's a case. Yes. Saka pane macases akawanda tinosangana nawo nemamwe atinoverenga across Africa where you find that vana ivavo havapiwe mukana wekuti vanodzidza. Zvatinofanira kuita tofanira kuramba tichibatsira, tichitaura, tichidzidzisa vabereki vese, vabereki vasine vana vane urema kana kuti vasina, nekuti hauzoziva kuti mwana wacho achazvarwa rini. Anogona kuzvarwa neni kana kuti nemwana wangu kana kuti nemusoro wangu. But once we start talking about these things at family level, tichibatsirana, tichiudzawo machiefs, madzimambo nemaheadmen kuti aiwa hapana chinhu chinonzi nyika, munhu wese anogona kuzvara mwana umwe ane urema, especially vana vane usope pane magenes.
ekuti after a certain number of generations unogona kuzvara mwana ane usoga, kana kuti ukazoenda pabonde nehama yako kana kuti nevanhu vane majinzi anoenderana, munogona kuita mwana ane usoga. Ndinoziva imwe mhuri ine vana 3 vane usoga. Saka imagine kuti vana ivavo vakaneglect, it means upenyu hwavo havasisina future. Saka ngatibatsiranei vateereri, tomeka sure kuti vana vawana chikora. Aiwa, ndizvo zvoka zvatanga tinazvo muchirongwa chanhasi che-know your rights. Apo mukati mezonhasi patanga tichikurukura nyaya dzemarights kana kuti nyaya dzekodzero dzevana vane urema. Patanga tichikurukura naadvocate Mlauzi mukati mechirongwa chanhasi. Ndizvo zvoka zvatanga tichikupai mukati mezonhasi. Apo advocate Mlauzi vanoshanda ivo ne-Lawyers with Disabilities Association Zimbabwe Trust. We hope kuti you have benefited a lot kunze kwamuri. As a society, as a community, ngatiende tidzidzisane, tibatirane pamwe chete. Sezvatambotaura pakutanga pechirongwa kuti tinokwanisa kungokunda chete kana tichinge tabatana as a community, as a society. Totaura nezwi rimwe chete concerning kodzero dzevana vane urema. Manga makateerera kunepfenyuro ye-Community Radio Harare. Ngatisangane zvekare muchirongwa chinoteera. Same time, same place. Patinenge tichipakurai zvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana concerning kodzero dzevanhu muZimbabwe. Nekuti vakawanda vanhu vari kuabviswa kuZako, asi havasi kuziva kuti vaabviswa. Ende kuti uzive kuti waabviswa, unge uchiziva kodzero dzako. Saka ndizvozvo zvatinenge tichingokupakurirai as an awareness kuti vanhu tizive kodzero dzedu. Advocate, tinokutendai nekuti kuta muchirongwa chedu. Tatenda vateereri. Thank you. Musare zvakanaka.